12:17, 12:17, 12:17, 12:17. 12:17 Zvipo zvaMwari nerudo kuna vamwe. That's right. 17 vhesi, musatsiva munhu chakaipa kana kuitira chakaipa. Unoona ka, iyo nyaya yataura, tikagumira ipapo zvakangoona. Usatsiva chinhu kana munhu akuitira chakaipa, kuti hauchandiona, andizire, hauchandiona, handichamupina. Musatsiva, eh? Chinhu chakaipa kana watirwa chakaipa. Ukarengera wenesu ishuwa iyo munozvigona, Eh? Mungazvigona here kuti watorerwo mukadzi, munhu wacho uya oti igore yenzara, kane mukadzi uya urangarire kumba kwomurume wangu yataiguta, wotorana nomurume wake uya kwauri, woti hatikuonawo chikafu here? Vadungamidza nomurume wake kumba kwomurume wangu, anorima chose. Wai, wai, wai. Anodii? Anorima chaizvo. Una wosvika ndimainenge dandina hangu. Mufundisi wadona, mufundisi wadona. Bhaibheri, shoko raMwari rati musatsiva chakaipa kana maitirwa chakaipa. Rugare ngaruve nesu. Hapana zvokumboita, zvinoitika zvitozvi. Wotoona kuti ino apa anobaita basa here, woti watsvakira rumu yekuvata. Baba, pautogona zvinhu zviriyo. Rugare ngaruve nesu. Maida kutadziwa zvakadii? Oh, sorry. All right, now. What manje? Ndichagumira pa 17 vhesi. That's right. Musatsiva munhu chakaipa kana kuitira chakaipa. Tsvakai zvakarurama pamberi pavanhu vose. Tsvakai zvakarurama pamberi pavanhu vose. Tsvakai zvakarurama pamberi pavanhu vose. Rugare ngaruve nesu. Apa hapana pasiwa kunzi kapanzi tsvakai zvakarurama pamberi pavanhu vose. Hazvirevi kuti muhedheni haasi munhu. Rugare ngaruve nesu. Tsvakai zvakarurama pamberi pavanhu vose. Kuno ndinozama nemitoo yose kuitira vanhu vose zvakanaka. Rugare ngaruve nesu. Haleluya. Zama paunogona napo. Right, woti Kana zvichibvira pamunogona napo, ivai norugare navanhu vose. Musatsiva vadikanwa, asi mudzivirure kutsamwa, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, kutsiva ndokwangu, Ndozvirokwazvo. Ini ndicharipira, Ndozvirokwazvo. izvo zvinoreva Ishe. 20 vhesi, asi kana muvengi wako aziya, umupe kudya, kana afa nenyota, umupe kunwa, Apo ka. nokuti kana Tadzoka uchiita kunyaya. izvozvo, uchatutira mazimbe emoto pamusoro Muvengi wangu wake. haasi atona mukadzi wangu. Auya somuvengi. Ndiye muvengi wangu. Ndiye muvengi wangu. Watoria mukadzi, watora muvengi. Ndiye muvengi wacho. Wada muvengi wokuroyiwa. Rugare ngaruve nesu. Hapana anopikisa. Ndo zviripo chaizvo kwani. Muvengi waziya nenzara, muvengi wangu uya. Wouya wakadungamidzana. Tauya pano mutiziya tava nenzara kwatogara uku. Unogadzira chibhagidi chokunoti vafamba vachirya. Rugare ngaruve nesu. Bhaibheri rati musatsiva. Handiti ziya?